tinotapira kuti tapi Wednesday 11 December 2024 8 minutes past 10 sudzurai. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndichipinda panguva ino muri yeZimbabwe ndiri kutanga ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza ndiri mukati mekutsudzurwa. Inzwa nyaya iri pana pamuri yeZimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yemhangura. Akasungisa murume achida kusara achitasana nechikomba asina kuziva kuti akaiswa rinyoka. Akasungisa murume achida kusara achisasana nechikomba asina kuziva kuti akaiswa runyoka. Central locking system. Handedinzwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe paka mangura. Yebo. Nyaya iri pana pamuri yeZimbabwe. Tina amai vari kuchema, amai vari kufamba. Kutaura kuno kwatiri kuti vakasibwa nemurume vane mombe dzakatibwa ndiye mukati medanga. Asi mombe dzapera vari mukati mekutengesa zvipfuwo. Asi kutengesa kwari kutamba zvipfuwo apa ivo vari kurwara asi havasi kukwanisa kuti vaende kunozvirapisa. Vari kuzama kuti vaende kunobuditsa murume akavharirwa asati azoendeswa kumatare edzimhosva pari zvinozvi asi arimo muchitorongo akamirira kuenda kukoti. Asi vari kuzama kutengesa zvipfuwo kuti izvo zuva rinoenda murume kukoti anofanira kunge ari panze. Asi vambori ivo vane zvavakataura kuti murume wangu anoita zvavari kupupura iko zvino kuti murume wangu haita izvozvo ndaida kumusungisa kuti ndakanga ndarwadziwa. Asi kuseri kwaonekwa kuti izvo amai vanga vane chikomba vaine chikomba kudaro vaida kuzama kubvisa kuti murume abve pamba asungwe vasari vachisana nechikomba. Right, amai pavanga vane murume waifambidzana naye vachida kuendesa murume kuchitokisi kuti vasare vachiona mukana wekusasana nechikomba vakanomhangara kuti murume akanganisei. Icho kwadi muri yeZimbabwe amai vakaroorwa vaine mwana wavo kuzoita zvakare mane munin'ina wavo akafa afa kudaro ivo vakanzi ndiwo musara pavana kumwana uyu waamai vakashayika anova ndiye munin'ina wavo. Vakatora munin'ina wavo mwana wemunin'ina wavo vakugara naye pamba vachibva vatanga kugara zvakare nemwana wavo wavakaroorwa naye nemurume wavo. Asi vachigara pamba ipapo amai ava vakaronga nyaya yekuti izvo mushure mekubatwa mameseji nemurume wavo vakamborovana vari mukati memba asi nyaya ikagadziriswa vakadzigara imeze zvadaro vakaramba vari mukati mekuona kuti ivo munhu chikomba vaifanira kuti vaenderere mberi nacho. Vachibva vaudza mwana wemunin'ina wavo vanogara naye kuti ataure mashoko ekuti baba ava vanoti kana ndakarara vanopinda mumba mangu vachindibata vachiita sei. Asi akanzi usataura kuti wakabatwa chikonzero iwewe hausati wakuzava murume. Asi iyo nyaya yekuti vanokupindira mumba vachikubata pakaipa kusanganisira kukubvisa hembe asi kunyangwe vasati vamboita chakaipa newe asi taure mashoko iwo kuti zvaunoita. Achibva taura mwana wavo ivo amai avo vakaroorwa naye ndiye akave witness kuti ichokwadi baba vanotombopinda mumba batinorara asi nina vandibati wavanobata ndiushu. Baba vachibva vatona mapurisa kutaura kuno baba vari kurimandi. Right. Vakamirira kuti vapinde mukutongwa kwedzimhosva dzavo. Saka vasungwa kudaro muri yeZimbabwe zvaitoonekwa kuti nevanhu vakawanda vaitoziva kunzi kune vamwe vanga vasikatozivi mukati menzvimbo iyi mhangura kuti baba ava vanondiwo vakasungwa ndiye muridzi womukadzi. Vaitoziva chikomba kuti icho ndo chavanotoona nguva dzese vaine mukadzi uyu. Saka vamwe zvakatozovanetsa kunzi muri chikomba ndechipi ndiye munhu atinoona nguva dziri dzese. Saka murume uyu ndo mazuva anga achitogatsira nyaya dzake achiti inini handidi kuita nyosi nevanhu ndinofanira kuti ndigatsire zvinhu zvangu zvese. Ndobva agadzisa central looking system yake. So murume uyu paakasungwa achibva pamba pake akasiya ataura kuti mudzimai wangu dai zvaigona dai waiziva nyaya iri panapa ndiye kuti kufira kwangu kujere kana kuti kusungwa kwangu kuchakukostera zvakaita sei. Mashoko akataurwa nemurume. Uri kufungidza kuti wagona zvawaita nekuti ni chokwadi chakazara nechekuti upenyu hwangu kubva zvandagara newe handina mumwe munhu wandakazochiva handina mumwe munhu wandakazoda iwewo pachako unozviziva. Asi wainditora senge munhu akapusa uchindiitira mumwe munhu pasaidhi. Asi nhasi uno ndine kumwe kungwara kwandakaita kwekuti kunyange ndikaenda kujere ukasara uri 1 uchaona ziso rangu richikuona bhatini ndiri kujere. Mashoko ane udzamu. Mukoma KB hapana kuita 2 weeks. Asi nyaya yakanetsa ndiye kuti pa 2 weeks dzakaitikeze murume uyu anga akutouya achizorara pamba zvaionekwa nevanhu. Dzimweni dzenguva aitouya achitora mai ava nemotokari vachibuda vachienda. Iko zvinozvi mukoma KB mukadzi akatanga kuzvimba dumbu nekuzvimba makumbo ndiye akatanga mukadzi uyezve aita sekunonzi munhu ari kuenda panguva but isiri nguva. Saka zvadaro mukoma KB mukati mekufamba akazotanga zvakare murume anove ndiye boyfriend iye kurwara chirwere chimwe chete chikurwara nemukadzi. Ndo pavakaenda kune imwe nzvimbo vakanzi ndiri kuona ime mune rinyoka ndo riri pamuri. Asi rinyoka urwu dai maikwanisa kuziva munhu
wamakatorera mudzimai wake kana kuti munhu wamuri kufungidzira kuti ndiwo makaganga naye akagadzirwa, munhu iyeye maifanira kuti muende kumunhu akakugadzirai, ndiye anoziva kwaakaenda kwakugadzira. Mushonga wandiri kuona panapa, kunyangwe inini pachangu runyoka ndinopa, kureva kuti ndinogona kuona nyoka, asi rudzi rwenyoka ruri pamuri imimi runoda muridzi kuti agoziva kuti mhiko dzakaisa ndedzipi. So achibva agara pasi nemukadzi, agara pasi nemukadzi, chikomba chikashevedzera kuti inini hangu handikwanisi kuti tiende, angakwanisa kuenda ndiwe mukadzi, asi kana uchinge waenda iwewe ndiunogona kuudzwa kuti tingaite sei. Chikomba charamba, mukadzi akati iniwo zvandingaita panapa ndezvekuti takafanira kukumbira ruregerero kumurume wangu. Murume wangu ndikakukumbira ruregerero ndiye anogona kutibatsira kuti tigopora, uyezve nemashoko atikambomurambira isusu kuti atidanane. Uyezve murume wangu ini pachangu atori neronda randakamuruma mushure mekurwisana, aona mameseji ako kureva kuti dzimwe dzenguva ndikatanga kutaura naye panyaya iyi anogona kutsamwa. Plus wona murume wangu iko zvinozvo takamusungisa ari mukati mechirongo. So mukadzi akakuenda kumurume kuti inini pachangu ndiri kurwisa baba mwana, kuti neimwe nzira nemashoko andakataurai kuti kupomerei imimi ndinofanira zvakare kuti nditsvage mari yekuti ndiende kumalawyers kuti vatibatsire kuti mugobuda imimi. Asi mukoma KB iko zvino zvatengesa mabodzi mwanda 6, asi kwese kwaari kufamba hapana chinhu chiri kubuda. Iko zvino zvaashevedzwa kukoti kana kuona kuti katatu nyaya ichingodzorera kumashure, nyaya ichingodzorera kumashure, asi hapana chiri kubuda, kusvikira hama dzemurume dzaziva nyaya iyi kuti mukadzi uyu chaakataura inhema kuti izvo murume wake akaita sei, akarepa mwana kana kuti akatamba nemwana achimubata pakaipa ari mwana mudiki, asi kuti iye pachake anga afuririkana nokuda kweboyfriend kuti agosara vachisasana. Saka hama dzacho dzakaziva nyaya iyi, dzaziva nyaya iyi dzakati zviri kwauri iwewe, isusu hatina hama yakasungwa, kunyange yakasungwa hatina hama yakasungwa, iwe ndiwo chazati murume achabuda sei. Uyezve iko zvinozvo chamboita kuti iwewe uriwo wakasungisa murume ude kuti murume waabude chii, ndo paakaenda kwaSabhuku. Nimwe munhu anove ndiye Sawira akasvika achitaura achiti izvo Sabhuku ndaya kuzopotera, chokwadi chiripo ndechekuti inini nemurume uyo aitaidanana, asi murume wangu ane zvakasiya aite pandiri. Kubva zvasungwa murume wangu achienda, inini nechikomba chinova ndicho chakambounzwa nyaya panapa, tiri kuzvimba makumbo uyezve tiri kuzvimba matumbo, kurwara kwedu hakusi kumira, asi kwatakafamba kwanzi izvo rinova rinyoka rinofanira kuti riite sei, risunungurwe nemurume wangu. Saka isi kuuya kwatita panapa ndepekuti tiri kukumbira mushevedze hama tidzoke padhuze tione tingabatsirana sei kuti murume wangu aite sei abude. Ndo pakanzi nehama, iwe kana wawana mari tinogona kutaura nehama dzedu pamwe chete nemalawyers uyezve vekukoti kuti murume abude, but iko zvinozi patengeswa mabodzi ndikuona kuti aidzo 4 hapana chati chaita murume ari mukati, iye mukadzi ari kuenderera mberi nekurwara. Asi bombe 4 dzakasungidza dzakatengeswa ngoma KB, mukadzi haana kana sendi rakabvisa ari kuzama kunorapwa, ari kuzama kubuditsa murume achiti kana murume achinge auya ndiye achazoita kuti iye apore. Asi chikomba mukoma KB ndakakwanisa kutaura nacho, shoko raakataura ndechekuti handina chani chararamira bhozho, inini hangu kana ndichifa handife, handikwanisi kuenda kuti ndinosunungurwa, ndamirira kufa. Hasida kuenda kunokumbira ruregerero, kwanza handikwanisi kuenda, ndinomira ruregerero, ndakakumbira ruregerero ndikamira papi. Mungakwanise here kuziva kakuti murume uyu kubva zvasungwa kusvika nhasi pane nguva yakareba sei? Pavakatanga kurwara mukoma KB iko zvinozvi tauda kupinda mu 2 months, asi vakatanga kurwara murume ane 2 weeks ainda mutora kurimandi, ndipo pakatanga kurwara 2 weeks dzoka vanhu vanga vakutorwara. Takupinda mu 3 weeks ndipo vakazvitsvaka kuti vamorimi pane rinyoka imimi. Asi rinyoka rinogona kuti ruronorwe nemunhu anoziva muko wakaitwa pa, nekuti rinyoka rwese rwakawanda but rumwe nerumwe rino muko warinoiswa rukunzi ukangobata ichocho kana ukadya ichocho haripore, kana kuti unofanira kusadya ichocho kuti kwase kurapwa. Saka muko wakaiswa nemunhu uyu unozikanwa nemuridzi, asi mukadzi achibva vaudza kuti muridzi anova ndiye murume wangu inini ari kuchera. Pakaipa munhu aunza nyaya pachimuti kuNational FM radio ndiani? Right, aunza nyaya kuNational FM mukadzi pamwe chete nehama dzemukadzi nehama dzemurume, asi yaita kuti nyaya ibude kunoku ndiye mukadzi ari kuda rubatsiro, ende asi kutonyara kuti ndo zviri kuitika. Mimba pabodzi naminyendo dzagwera tani zvazvimba sei dumbu nemakumbo? No, iko zvinozvi mukoma KB asati vambozvimba zvinoshamisa, asi nyaya iriko ndiye kuti nzira yavari kushandisa kuenda naye kuchimbuzi yashoma, kureva kuti kudya kwavo kwadzikira. Kubata kapu yemvura chekuti amoda iso anotanga kufunga kuti kana ndikamwa mvura nguva yendoda kuenda kuchimbuzi mawira azviri kuita nemabudiro azvinozoita zvishoma, saka
vari kutambudzika. Imangure akuchifarira zano rekuda kakusasana ropandukira kamuruki waro ngafe nechifewe chake kutosingwisa murume hezvo zvamuwana nhasi. KB naBhozho ndio chekumangura chandifadza. Zano rekuda kakusasana ropandukira muruki waro ngafe nechifewe chake. Baba Isabel ichokwadi ichocho anofamba nebanga momwe rinocheka mwene waro. Baba Isa Jesu vakataura mutauro iwo mushure mekunge iwo pangari mukati mekushungurutswa nevavengi mumwe wevavo negumi nevaviri achibva tora banga achida kunorwisa munhu kuti muri kurwisa mutungamiriri wangu. Jesu vakati kwete wongo wabata banga uchida kurwira inini, asi inini shoko randirotaura panapa ndinoti kwauri anofamba nebanga muhomwe rinocheka mwene waro. Vaizama kududzira kuti mbavha yese ichafana kuba. Vanoita chifambi vachafana kuda kuzvirwere zvechifambi. Amai vanoroya vachafana. Basa rimwe nerimwe raSatani. Satani hapi basa munhu mahara. Basa raSatani akakupa unozoribhadhara nenzira yerufu. Kanyemba naBhozho nyaya iyo yakaoma, asi chidzidzo kune vese vari kuita gumbo mumba gumbo panze. Kana vakateerera uchiita gumbo mumba gumbo panze gara wasiya. Nhasi ndinonzi Langton Chingoma paMajor Brown Glendale ndimhore zvinhu zvinoda kungodzidzira pane mumwe. Kana basa chero unoriona kune mumwe kuti hai ndikafamba risizvizvi zvinobva zvaita. Saipapa zvakare vakawanda vadzidza vasina kudzidza ndivo vaishazoti dai ndakaziva. Kuseka kupa WhatsApp rudo rwemazuvano kwakutongorowana macounter attack because dai murume uyo asina akakuisa key aitofira mujeri mahara. Vanofanira kakuchinjana mukadzi oenda kujeri zvese nechikomba vono hanzi vono sasanira kujeri ikoko izvozvi vopedza pfuma nezvisina basa. Muchitaura uyu amusati mataura naye muridzi wemudzimai wokusungiswa. Ichokwadi mukoma kebe ari kurimanzi. Kana mazokwanisa kutaura naye mozomubvunza kuti chii chakamupa kuti afunge kuisa central locking system. And zvinoita here Zimbabwe kuti uise central locking system kumunhu wawakabvisira mari waunogara naye wawakaroora. Wandikakwanisa kutsera ndi Sabhuku mukoma kebe. Sabhuku vanoti iwo nyaya iyi haisi yemanyepo yekuti vanhu vaisasana. Chikonzero yakatombodarika nemudare mangu muno asi yakarambika. Asi kurambika kwaiko akuita ndokusaka murume uyu akuti iye beta hangu ndife. Handine mamiriro andinoita ndichikumbira iregerero nekuti chakapinda mudare asi ndakaramba. Tinotenda Zimbabwe tiri kudzoka manje tichinzwa zvakawanda kubudikika pana iwe ichokwadi muri yeZimbabwe kufamba kwechiboti chinenge chiri mukati muri yeZimbabwe. Nyaya ndinayo panapa rega ndingoti iso paka chimanimani chiri kuti tani. Nyaya ipa chimanimani mukoma KB inorwadza yakasvika pakuurayisa mwana ane makore 2 ne4 months 2 years 4 months. Ndichitaura naamai vemwana mukoma KB vari kutsvaga munhu anovabatsira. Zimbabwe kana kune vanogona kubatsira chingava chiprofita varotsi kana n'anga. Amai vandiri kutaura nezvavo panapa munhu ari kuchema achiti namona matambudziko nekuda kufa kwakaita mwana wangu ndiri kuzvinzwa asi handina chekuzobhadhara cheuviri. Asi kuchema kuti ndigorarama sevamwe ndiri kuchema. Vanoti kumapasti 5 dzezuva rovira vange vakagara mushedhi yavo yave nemakore vachigara nawo. Mhepo ichiuya mvura ichinaya yakasungwa zvavanofungidzira kuti wakasungwa, asi marufiro wakaitwa imba izvi yakaiswa mazen'e. Vakashandisa nzira inoshandiswa kuti kana mchida kurufa nemazen'e ndio zvinofanira kuitika izvozvo. Kumapasti 5 dzemanheru vakagara mukati memba memvuri uyu vaitotema maplaying cards vachitamba crescent varimo imomo. Kwanzi mukoma KB panoita senge pane chingori nechikona chidiki vakangoerekana mhepo yasvika. But pakasvika mhepo iyi havana kuona sechampupuri yakangoita senge mhepo diki. Vakangoita mazvima minutes zvokuvharwa maziso nemajecha nemavhu sezopaisa mhepo. 5 minutes dzakawandisa vanga vatosunura, asi mumwe nemwe panga kagara anga ari 1. Amai avo vanga vakagara about 3 meters kubva pavanga vari nepanga pane mwana wavo. Pakapera mhepo vakazama kupukuta maziso, vachipedza kupukisa maziso vakatarisa mwana wavo havana kumuona.
ndokuita maminutes vachitsvaga mwana, ndo pavakasweresa mudenga ndokuona kuti mushedhi mavanga vari apa chisina roofing, yatorwa mazen'e atorwa. Ndo pavakamuvha about 13 meters kubva pavanga ari ndo kunoona kuti pakanga padonhera mazen'e pamwe chete nemapoo akabata roofing yenhengi iyi. Ndo pavakanoona mwana akavharwa nemazen'e, musoro wake wakatsimbirirwa nepoo rakabata mazen'e pamusoro. Vakaonekwa pamhanza pake skin yepamhanza pasisina. Skin iyi pavakaitsvaga kuti papoo rakarova mwana hapana, ende ipapo hapana. Mwana uyu ndipo vakamutora vachimhanya kuenda kuhospital, kuenda kukliniki, vachisvika vachinzi rombo rakaipa, mwana wenyu ashaika. So mukoma KB, pavanhu vari kuuya panhamo vanenge zenge vakutaura vachiti iwo champupuri ichi patakachiona changa chakapinda mavillages anokwenda kuita 5 chichitenderera kusanganisa village ichi. Vanoti iwo vakataka kuona champupuri ichi vari panze nekuti avo vanga vari mushedhi vaichiona chakatsvuka kunge ropa champupuri. Vamwe vana chikoro vari kutaura vachiti iwo pavaiona champupuri ichi kwanzi pakati pechampupuri vaiona senge pane fesi yemunhu. Ndo mashoko vakugamuchira. Ende vanhu vari parufaru kuti iwo pavaiona champupuri ichi vaitoona chakatsuka ropa, asi pazasi chaionekera chiri mhepo isingaoneke but chaizooneka mudenga asi matsukiro acho achiita senge ropa. Vamwe vana vakupupura vachiti iwo vakasvika padhuze nemhepo iyi pavaiona champupuri chichitenderera ichi pakati pachone vaiona chiite chinonzi chine fesi yemunhu pari pakati pechampupuri, chinova ndo chakazosvika chichitora imba kana kuti shedhi yanga yakavanda ava ikasumuka ikarova mwana. Asi chiri kunetsa ndechekuti iwo pakaenda kunorohwa mwana uyu roofing yaifanira kunge ichisumuka, payakaenda kunorova hakusi kwakagara mwana, nepakabva mwana nepakazona akaroverwa hapaziripo. Pakuti asi kunonzi mwana uyu akatosumudzwa akaendeswa kune imwe nzvimbo kunova ndo wakazodonhera roofing yemba. Asi mwana uyu izvezvi mburi yeZimbabwe akashaika akatochengetwa nematambudziko. Mati mwana anga ane 2 years 4 months ari mwanai, ari mwanakomana, ari mwanakomana. Mwana naamai ndo vanga vari pamba apa, ndo vanga vari pamba apa pamwe chete nevanhu vaitotambawo crazy maplaying cards vari mukati umo. Maitori nevamwe vanhu vanga varimo. Ivo vanhu ava vachibvunzwa vari kuti hapana chavakaona kusimudzwa kwerufu nekuendeswa kusanganisira mai vacho vanoti pachikona ikangoita senge mhepo yangodarika, but pakazopisipo vakupukuta maziso ndopakaona kuti hapaisina roofing. Ko mwana anga ari apa aindepi? Mwana achaoneke time kutsvaga mwana vari kuona pane roofing ndo paane mwana arohwa nepo ranga rikarufa kana kuti mbariro dziya ende ganda kana kuti skin yasvuka kubva kufesi kwake yakashayikwa haina kuwanikwa. Nanhasi vari kuti havana kuiwana. Zvakaoma. Asi vanhu vemunharaunda vari kuti vakaona champupuri. Vamwe toizobata maoko vari parufu iyoyo takaona champupuri chiri kune rimwe village chakadarika mavillage mwanda 5 asi chaka chakatsuka kunge ropa. Ende vamwe vane chikora kuti vakatombosvika padhuze vakazovhunduka mushure mekuti vaiona mufananidzo wechiso chemunhu pakati pechampupuri. Amai ava vekushakirwa nemwana vari kufunga kuti pane zvakaitika, pane zvinhu kana zvisiri kunzwisika chevanhu chiripo chingade kamubatsiri kuti abatsire. Ndo zvavari kutaura kuti ndiri kukumbira kuti kumashure vane nhoroondo yavataura zvakare kuti mafiro akaita baba vangu nhasi uno kofa zvakare muzukuru. Ndiri kukumbira kuti dai pane vanhu vanogona kundibatsira. Chandisina inini ndechekuti handina chinogona kundibatsira cheuviri, asi ndaidawo kuziva kuti tsaona yapinda mumba mangu iyi itsaona yakazvimirira chikonzero ndikasaitsvaga kana kuri kuti izvo yakonzereswa nevavengi ichadzoka zvakare mangwana ndisati ndachenjedzwa. Mwana akatovigwa. Mwana akatovigwa. Zvakaoma nematambudziko. Chimani hei chine masofa panze panoda mubatsiri chaiye uko bhozho kunofiwa. Vabatsiri venhema chimbomirai kakure, hatina makuva akaisa hanzi chepa chimani mai icho chinorwadza. Baba Isabel, si chinogona kuti chakaitika kuchimani. Hapana kuziza mukoma KB. Vanhu vese vari kuvhunduka nekuti vanhu pavakatozodzwa kuti champupuri chiya chauraya mwana. Vanhu vatanga kuvhunduka kuti that's why champupuri chaigotsuka sei kuni kwakuna ivhu dzvuku chaigotsuka kunge ropa sei. Kufesi yaionekwa iri pakati pachampupuri imbori yani nemhaka yei. Champupuri icho chinotyisa kanyamba nabhozho ngavambotsvaga mubatsiri vanoonesana pamwe nehama kuti vatsvage zvokubhadharisa. Ndinonzi Philip Pachiwese parwerwe ndeZimbabwe. Ndine nyaya ndinayo panapa inyaya inorwadza, inyaya yakaitika pamvurwe.
yaitika pamvuri kudaro muri yeZimbabwe inyaya yekuti kune mukadzi ari kuzivikanwa kuti akabva munzvimbo yechiweshe ari mukati mekufamba achitengesa achibva asvika achiva kutengesa akutengesa kwatime mvurwi varume nditeererei varume panyaya ndiri kutaura pana mukadzi uyu achibva asvika achiita zvekutengesa ndokubva asangana nemurume wekumvurwi ndokubva wakombisana achibva vadanana kudaro zvikanzi nemurume shazva zvikaipeka nauchita una murume tigarisane toroorana murume uyu anga achitovaka imba yake saka vaiti ivo vakaenda kumba kwemurume kuri kumbovakwa vaizonderera kumba kwani kwaamai vemurume uyu ndokuti ndiko vasvikira mukadzi achitengesa ndingangoti murume uyu akasvika kumba kwaamai vemurume uyu ndoko aitengesa achiwana pekugara zvezvekuti vanhu vakasvika achibva kugweru akapinda muno muHarare anogona kudekana pamba pakanyemba oti ndinoita zvekutengesa onzi namai pati no problem muchitengesa zvenyu muchigara panapa inyaya yekuti madyidzana mawirirana sei achigara pamba paamai ava murume ndikuti advantage ndobva akombisa mukati uyu ndobva vadanana mukoma kepi zvikanzi ini niwandira mukadzi kana usina murume towirirana tigoroorana vachibva vatanga kutowirirana vatanga kuwirirana mukadzi uyu achivanzi inini pane vandambo ndoda kutenga rice hembe dzangu dzakasviba zvikanzi no problems ndo musho watatanga kawa ndipe hembe ndindiwasha papa yei zvemurodha zvinhongwe zvadaro vabati mukadzi akati aiwazve ndoda kuita inonzi thorough cleaning chakasviba chese chiri mumba mukadzi ndauya magenitals matishirts mashits akakukuta mukoma KB zibhegi ndokuenda kunowashwa aenda mukoma KB mudhara vabva kunotenga rice vachiti amai pavachadzoka iyo zvinosanobikwa achita sei amai nanhasi amai vasati vadzoka mukoma murume akasara nezvakapfeka nezvisina basa zvese zvanga zviri mumba zvese zvakanaka ndo zvaisarirwa chinzi nohembe dzinofanira kuchena idzi zvakarwa pasi zvakaenda iko zvinozvi anogara achikofonera chinzi kana uchida zvinhu zvako uya pakati nemukadzi uya uya pakati saka kwanzi inini muri yeZimbabwe kuti ndiende ikoko pakati pari kutaurwa ndepapi ari kutaura kwanzi nzvimbo dzekusandira sendinaruko ndoko anogara achitaura kuti uya uzotora achimubvunza mukadzi uyu kuti iwe wakandiudza kuti uri kuenda kunowacha sei wakazotora hembe dzangu hapana zvakaona zvaanopindira ipapo kunongonzi kana ida zvinhu zvako yautore murume uyu angasina mudzimai akura sei aibachura about 37 years mumba umu mumba make makaenda nemudzimai mudzimai uyu akambonzwa nezvake zvakawanda here kuti anobva kupi anonzi ani akakurira kupi aiwa vakasangana mukutengesa mukutengesa imo ndoma vakataura vakawirirana chaibva kumukadzi ndochokwadi chaibva kumurume ndochokwadi that's why vakawirirana kuti vakugara semurume nemukadzi vakazotanga kugara vese semurume nemudzimai after nguva yakareba aiwa kutoona kutotanga kutengesa nokuwirirana vanga vatsiva murume nemukadzi ende kuenda kunowacha ndo pasina munhu kudzoka saka ndiyanaunza nyaya murume izvezvi mukomakezi ari kuchema hembe dzake ende ari kutoti kwanzi ndiri kupa chenjedzo kune varume kuti vakadzi ivava vasi kwakadzi kwavo aenda kunoripoti here kumapurisa handisati nanzwa kuti kumapurisa akaenda here asi even nhasi yanga achiti ndizisire vamwe varume kuti vanhu vakadaro ngaende kunoripota chokwadi kumapurisa kuti ndakabirwa kahembe nemunhu akadai mudzimai asi handimuzive zita rake anoti anobva kupi anobva kuchiwese asi ari kundifonera kuti uya pakati nhamba dzake ndeidzi mapurisa voita mainvestigations nokuti mangwana zvinogona kuzonetsa ichokwadi ichosho handiitika ichokwadi asi bhegi rakaenda bhegi rangu bhegi rangu prophet different soko yenyu yashanda bhegi raitorwa ibhegi kana kuti bhegi bhegi chaichare renhumbi ati hembe dzese mabhegi dai vazvidza prophet ati ndikudza kuda kutoka ndinotenda Zimbabwe regai katimbopinda paka nyaya ndinaye muri yeZimbabwe ndepano padhuze pamarondera pamarondera pane mwana sikana
ana amai vake vanogara nemumwe mwanasikana 1 akaroorwa nemurume achibvanisana nemurume achibvadzuka pamba asina mwana uyu ana 11 years ari pamurume asi haana mukuita mwana. Iko zvino zvakadzuka kusugara pamba. Muningina wake ndiye akazoroorwa izvezvi. Aroorwa izvezvi ndokubva aita mwana zvikanzi nambuya mudhaka unoda nguva iripo. Muchingorumura mwana uyu hunzai kuno. Achirumura mwana amwene amai musikana uyu vachibvatora mwana. Vatora mwana vanoti kumwana achindiudza mwana amai vakanditi ndoda kuti urumure vana vakwenda 3 usavhuruka kana kusvika chikonzero amai vako ndiripo ndichakurerera vana ava. Saka mwana vakabva mutora. Mwana uyu vamutora. Murume nemukadzi vanoenda kubasa. Yaitora nguva yakareba vasati vaenda kunoona mwana kumba kwaambuya kana kuti kwamai kwemukadzi nekuti vanoenda kubasa. Asi vachitumira chikafu chikonzero amai vemukadzi ndivo vari kuchengeta mwana uyu. Mwana uyu mukoma KB akabva akuvara chitsitsino. Kumashure kwegumbo uko ndokuita ronda kwemwedzi wese, asi amai vemukadzi havana kukwanisa kuudza amai vemwana nemurume wake kuti mwana wenyu kunoku ari kurwara akuwara. Zvakatozoonekwa amai ava vakatakura mwana nemumwe munhu anoziva mwana wavo achibva kuti ronda iri makuriro aro aya rine nguva yakareba, muri kuenda kuchipatara here? Waipasina kana mushonga unoratidza kuti wakambopendwa apa kana kuti bhandeji zvaro zvikanzi aiwa akatomborapwa. Munhu iye ndiye akaenda kunoudza amai vemwana kuti iwe ndakasangana namai vakuva nemwana but mwana wako akakuwara, zvikanzi handizvizivi. Murume nemukadzi vachibva vafamba vachibva vaenda kumba amai pavakanzwa kuti nhasi mwana wangu ari kuya kuzoona mwana vakabva vabva. Mwana achisvika pamba zvikanzi sorry ndaenda kurufu asi ndakwira pasi. Vatiza pamba. Mukadzi aita akataura ndiri kuuya vanotiza kusvikira amai ava vazoenda kumba kwemwanasikana uyu kune mumwe mushandi ariko ndokungosvika ndokusiya mwana. Vakati amai vako anova ndiye murungu wako ari kuti anoda mwana, saka munozobva wabva kubasa kuti ndavaya ndikasiya mwana. Mukoma KB achisvika pamba mwanasikana akachema nerungu akaripa mwana. Zvicharatidza kuti mwana akuwara ende ane nguva asingaende kuchipatara. Anofonera amai vanopindira kuti inini ndiri doctor here. Endesa kuchipatara. Ndobva aendesa kuchipatara. Aendesa kuchipatara achibva adzoka kana kuti chipatara chari kumhanya nacho achite ndokutsvaga zvinoona kuti kuvabatsirizvezve. Aenda kuvabatsiri mukoma KB ndokwakaudzwa kuti pane munhu anofanira kusunungura mwana uyu akabatwa mwana uyu. Zvikanzi amai vako vari kupi kana kuti mwana uyu aimbogara kupi? Ndiri kuona uyu mwana uyu achitobatwa, ndiri kuona maoko emunhu anogara naye everyday. Zvikanzi aigara namai vangu. Zvikanzi shevedza amai vako vasunungure mwana. Akati ndikataura navo vanotesa zvikanzi izvo ingoti ronga kuti bvunza vari panext door kuti varipo here nhasi unofanira kunosvika ipapo. Kana uchisvika iwewe ndikakuperekedza tende ikoko. Ndokubva vaenda mukoma KB wanike amai varipo. Pavakasvika mukoma KB amai vakati izvo masvika mumba mangu musina mvura chigarai apa ndiende kunochera mvura. Amai vachibva enda zvachose havana kudzoka. Kechi tu mukoma KB mwana ndopakasvika achingosvika vachibva vanzi vari kumvura kwakati pane zvipakatugara kwakati izvozvi ndiko vari kutanda vari vachinge vaenda kumvura havana kudzoka. Vakabva vatiyera kumba kwavanga vari nemubatsiri pamwe chete nemwana. Mwana achibva asvika akati amai handingarambwe nekuda kwenyu. Zvikanzi sunungurai mwana wangu zvavakanga vaudzwa. Zvikanzi wati ndisunungure mwana ndiende kamusunga here? Kusvika mubatsiri atira kuti amai mwana hapana chinorwara chinochisa paari, asi mimi kana muchiti zviri kuita mwana ndozvamunoda zvichaitika nhasi. Back to sender. Zvikanzi sunungurai mwana. Pakaitika zvinoshamisa mukoma KB vari kumba kwevanhu kwete kumba kwavo. Amai vakatora mwana ndokumuisa pamakumbo ndokumuradzika nedumbu pamakumbo vachida kuzama kutora murume wavo munoziva vakamuradzika negone pamusana ndika pamakumbo avo akaradzikwa nedumbu ndokwakumutora gumbo ravo kuribhendesa kuri gumbo remwana kurisa kumuromo kutanga kusveta vachikirina gumbo remwana paronda nerurimi rwavo kusvikira mubatsiri akuti munenge makutodzika nokuti ropa rakatozooneka kuti rakutofashuka kuye kunoti vari kutodzika kupinda mukati ropa rakufashuka vachibva vatorerwa mwana. Vatorerwa mwana mukoma KB vakatanga kusinina mate vachibuda furo mumuromo kutonge bere kutaura navo vanga vasisatauriki navo. Achibva ati no problem handiye navo kumba
because muridzi wepamanga kuti zvamakuitira panapa handizvionekizwa nekuti panapa panogona kufa munhu panapa vachibva vatora vaindiona kukumba vaindionawo kumba kwavo vakatanga kuchema vachichema vakatozopedzisira varuma futi mwana iye pamwe pasina ronda vachibva vatanga kunzi vaisei pasaidi ndobva varohwa nemushonga vachitiwa sei vari pasaidi vapedza kudaro vachibva vanzi rarai varara kudaro mukoma KP pavakamuka zvakare vakamuka vachitsvaga mwana asi mwana akazotorwa achibva batwa maoko ndobva vanzi zvandiri kukusiyai panapa mama ndezvekuti imi kana mune zvimwe zvinhu zvamunoshandisa panapa kubva nhasi musazvishandisa nekuti panapa hapachina chinhu chamuchawirirana nazvo vachibva vaenda mukoma KP izvezvi amai ava pavakaenda amai vakapinda mumba mavo vachibva vatora bhegi ravo vachibva vazoonekwa vakagara paruvanze vakafuka machira machena neblack vakaita zvokumasunga asi vanga vakatora hembe yavo yemukati vakasungirira musoro uchasinge munhu akurwara nenjere ndo pakashedzwa mwana wavo akati izvo inini mubatsiri wangu akanditi handikwanisi kuenda pane zvimwe zvinhu zvese iye mubatsiri ndianoenda ikoko asi nyaya nesa ndikuti mukoma KP amai vavo iko zvinozve vanooneka vakagara pamharadzano yeroad vakaisa hembe yemukati mumusoro saka mwana akabva anzi nevanhu amai vakuva vari kurwara ari kunoko akati handikwanisi kuya ikoko achibva afonera hanzvadzi yavo ichibva yaenda ikoko hanzvadzi yavo payakaenda mukoma KP achizama kuda kuti ataura navo achibva arumwa namai vai ende paakarumwa kwanzi akatora nguva achizama kuabvisa paruoko saka iye akarumwa yeye akaenda kuchipatara haana kudzokera saka amai ava izvezvi vanoti kuseni vanomuka vachigara ipapo asi hanzvadzi yavo inoteverana nawo ndo yakazoenda kunovatura nezuro yaenda kunovatura nezuro mukadzi wake achibva ati kumurume pano pakangoita mwana wangu anorumwa tichakonana wamutora zvako sehanzvadzi yako but inini handivadi pano saka mukoma KP nemhuri yeZimbabwe mangwana inini ndichange ndiri kuna amai ava ndichange ndiripo mhuri yeZimbabwe ndichitaura nawo asi handimhurisana hangu nawo ndinenge ndakamira kure nehama dzavo sezvo vachiruma amai ava mubatsiri paakaita kakuti mwana asunungurwe naamai ava pane here zvaakataura pamusoro peronda ranga riri pamwana ichokwadi mukoma KP akanzi izvo musataure navo amai ava vane zvavachataura ivo pamaererano nezvakaita pamwana asi pamwana iko zvinozvo havachakwanisi kudzoka zviri kuitika pavari ivo ndo zvichaita kuti vadzoke kunoko asi kumwana no problem mukatanga kurapa mwana akutopora asi ivo ndo vachauya kwamuri iko zvinozvo ndo zvakuitika mai zvokuti vakugara parodhi vakuita senga vanorwara nenjere vachitora hembe vachipfeka mumusoro asi iko zvinozvo vakabviswa parodhi vakaiswa kukomba nehanzvadzi yavo asi munhu akaenda kuti akatanga kuda kunovatora parodhi akarumwa asi akavatora iko zvinozvo aiwa vari bhokumba asi muroora ari kuti kumurume wake mwana wangu akangorumwa pano tinonetsana mwana anga ane ronda riya ranga risingataurwe nagogo kuvabereki vemwana akunzwa sei ari kupora mukoma KP but asati anyatsopora because hazvina mazuva akawanda kana singakanganisika ringitori zuva rechi4 nechi3 nhasi mwana angasingendo chipatara vakagara naye ende pakumudzorera kumba vakaita zvinomusiya pasina vanhu ende vaiti kana vakavingwa vanotisa vaitizeiko amini vaitizei ya pakaipa 0713938538 0713938538 ndechekupichi marondera chebhegi icho chekumvurwi chiri triki right mukadzi haangangotakure bhegi iye achida kuroorwa uye dai akaba aibva abloka murume waakabira kambatya pane nyaya apa ndinonzi baba Tapiwa ndiri kuStone Ridge kudhemu parichokorega mukoma KP yes wakamboona munhu anobira munhu anomushevedza kuti uya kuno kana chida kamba namba woisiya yakadaro aiwa pane nyaya isiri kutaura pane nyaya isiri kutaura hapana nyaya Tapiwa vanenge mudhikazi nokuti masimudziro avanoita fedha ravo ndokusanganisire nemurume wekuti mubate tsotsiri kana riri tsotsi